fu nasi makabatireko vaterere manyama icho kwadi muri ya Zimbabwe rikandipe kutera chiti makadii kwa matima navose ya nyika ino mungave munyika ya Zimbabwe munyave kunze kwenyika ino tinoziva kuti masaisani kadipe kubata chikonzero hari kubata pese panozikanwa mukati menyika ino asi toda kuriva muri ya Zimbabwe nechoti pandau yapazuva ranhasi muchirongwa bhoshongora segment part 1 ndakadzibata ndati ndakadzipakata ndati ndiri kuremerwa muri ya Zimbabwe dzatinenge tichitaura dzimwe dzenguva baba apati vanogara tirachi dzimwe dzenguva munofunga kuti dziri kuita kubikirwa patinozotsvaga utungamiriri kuti vatitsvagire nyaya idzi kuti dzakamira sei tinodzoka tine maupdates asi maoko kekutanga toda kurovera ZRP Zimbabwe Republic Police tine nyaya dzatinonadzo pamhepo panapa dzatinotirega tizofonera vakuru hazvina basa kuti zviri kuitika kukambari kunze kweHarare kana kuti tungamiri mukati meguta reHarare vanobatana senyika kuti toita sei pane zviri kuitika ndizvozvo ndakataura nyaya yekwamutoko muri yeZimbabwe yemuranekadzi aitaura mashoko ekuti muri yeZimbabwe ndakaroorwa ndokubva ndaita vana ndokusiyana nemurume handigoni kuchengeta vana vangu chikonzero handine rimwe basa rokuita asi ndinonomira patachidani kureva kuti ndinotengesa muviri 10 yorosho wiribinifo amai vachibva vakeshwa ndokunoita zvenguva diki zveipapo mukati mekufadzana ndobva vabhadhara mari yavo ndobva murume arova pasi arova pasi kudaro murume akazotsvaga mai avo ndoda kuita night kureva kuti overnight usiku wese ndiri kumba kwenyu ndokubva adzoka murume adzoka kumbauku achibva ati handichadi kudzivirira zvikanzi haurambi kudzivirira tisati taroorana uyezve usina kutestwa murume ari okay zvikanzi kana kuri kuroora ndoenda zvangu kunoroora ndokubva vazoenda kunotestwa murume ndokuoneka kuti ari pachirwere zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu akazoramba kubuda mumba umu akugara kune vanofamba nenhepfenyuro muri kuiziva nyaya iyi murume achibva arambira mumba murakadzi uyu akadoripota kumapurisa anoti akagamuchirwa shoko nevakanga vari pajuti kuti izvo makanga maingerei kubhawa ndoko makadosangana nazvo pedzeranai ndokubva vaunza nyaya yekuchimuti Deniorosh ndobva tabata utungamiriri wepamusoro mutauriri wemapurisa ndomuHarare handitika ndokubva vataka kufamba vese kune mapurisa nekune mapurisa Zimbabwe regai ndikuzivisei nezuro murume uya akabatwa nhasi ari kupinda mukoti yes tinotenda tichanzwa kuti zvichafamba sei akabatwa ndini nyaya yandakataura nezuro muri yeZimbabwe yemukati meguta reHarare ine mwanasikana akaroorwa ane pamuviri nemwana 1 ari kunzi makumbo akakuvara haachagoni kufamba anogariswa mumota vabereki vemwana vakaenda kunoona mwana uyu vanonzi nguva yakwana uyezve pamataura naye zvatokwana vachitaura mashoko ekuti vane mashoko vakarekodha ari mufoni mavo vatezvera vachitaura mashoko ekuti mukadzi uyu ndewangu ndini ndakamuroora ndini ndakachita naye kana mamutora zvakamboitika pane umwe mwana wangu vabereki vemwana vakaenda kuzama kumutora ndikavaudza kuti mukaenda nemwana uyu achadzoka ari mukofini zveshokwadi aridzoka ari mukofini zvakaita kuti iko zvinozve vakutya kutora mwana muri yeZimbabwe tichipedza kutaura nyaya panapa nezuro vari kugara nemukadzi uyu vakanga vari panhepfenyuro vakanga vachimuti vakuasha ndokubva vatora mwana uyu ndokubva vaisa mumota ndokudhiraivha hekumagunde chakesa musutu hekumagunde kufamba uko nemotokari ndobva vasvika pamba pavatezvara zvikanzi tauya nemwana tiri kukumbira kuti muburitse mwana zvikanzi nababa ko nhasi mawaende mwana sei makambotaura nyaya yekuti hatina kukundikana kurapa kwapa zvaita sei zvikanzi maendesa nyaya kumhepo kuna bhoshongora saka isusu nyaya iyi muri yeZimbabwe vachitaura vanoti vabereki vemwana uyu baba vatezvera vamukuru weimwe kereke saka handini kuti pakereke pangu pazoyeve makamera sangano rangu rinodzokera kumashure mwana manje anoziva mathreats aipiwa kumbauku aya ekuti kana matora mwana uyu achazodzoka ari mukofini nokuti zvakamboitika kumashure aya mashoko vabereki vemwana vari kuti tinawo mufoni takarekodha mwana achibva ati kuna baba no regai ndidzokere panapa handisari chikonzero ndikasara pano ndinofa sezvaitaurwa so mwana akabva ramba ari mumota zvakare ndokubva adzorerwa kupi
achibva adzokera kumba kwa Karorwa. So kutaura kuno kwandota mhuri yeZimbabwe, vabereki vemwana uyu vari kuenda kunosangana nemapurisa kuti mwana akadzokera, but chamukonzera kudzokera aya mashoko aya. Toita sei? Tichazvinza kubva kumapurisa. Ndo chazotaura kuti amai apo vakabva ikoko vakanobatsirwa sei. Ya, zvakaoma ndo zviri kuitika kamuri yeZimbabwe kubudikidza kana chirongwa Boshongora segment pano pa National FM a minute past 10 o'clock ndo pafika nthawi pali manje nasi makabatsireko Zimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matima na wose nyika ino. Paka Harare. Chemu Harare chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandivara vandiri mukati mekureba mukati mekutsudzura mukati mekupfapfaidza. Paita mwanasikana hanove mukadzi wandingashevedzera kuti angove nevana vakati vatatu ane 27 dzekubereka. Mwanasikana uyu akutaura kuno kwatiri kuita murume wake ashivedza mashoko ekuti handichada mukadzi, asi zviri kukonzera kuti arame mukadzi inyaya yekuti kumba kwaanorarama kuna tete vake varwara. Vatete vake vachirwara vave nenguva vakarara vachirwara. Tete ava vakabva pinda mukati meguta reHarare. Vanhu ava vanobva kuMondoro. Ndokubva vauya mukati meguta reHarare kuzobatsirwa pane imwe nzvimbo yavanga vachibatsirwa. Vachibatsirwa kudaro, mwana uyu sikana uyu ane vana 2 akaroorwa nemurume wake ndiye akaperekedza vatete kwavari kuenda kunobatsirwa. Asvika ikoko achibva anzi, iwewe wazviperekedza vatete iwewe, but panapa zvandiri kuona panapa ndiri kuona kuti vatete vako iwewe ndikavatarisa ndiri kuona kuti ndiri kukuonai muri munhu wani. Iwewe nevatete vako ndiri kukuonai muri munhu wani. Zvikanzi hatinzwise muri kureve zvikanzizvo shedzai imwe munhu asiri imimi, nokuti imimi zvandiri kuita zvese ndiri kuzvitepa munhu wani akarara newoperekedza. Ndiri kukumbira mushedze vamwe vanhu. Tete vari kutaurwa ihanzvadzi yemurume. Ihanzvadzi yewe, hanzvadzi yababa vake. Hanzvadzi yababa vake. Okay. Andiri but iye akaroorwa kumwe. Ndokukumbirwa kumurume kuti perekedza tete hanzvadzi yababa kunobatsirwa. Ndobva vauya. Zvikanzi ndiri kuona muri munhu wani. Mukadzi uyu anova ndiye muzukuru achibva ashedza murume wake, ndobva kwashedzwa zvakare vamwe vasikana vane kwamainini vachibva vasvika. Vanhu vakazoungana zvikusvika kuma6. Zvikanzi right, panapa zvandiri kuona panapa, amai ava havana munhu akavaroya, havana munhu ari kuvakanganisa. Ndisati ndataura zvakawanda ndiri kukumbira kuti mama pupurai pane zvamunoziva kuti imi hazvina kunaka panyika, zvamuri kuitira vamwe nezvamunoita kuti dai ndirini ndaitirwa ndaigona kufa, zvipupurei. Zvikanzi ndinoremerwa nokuti ndiri kurwara handikwanisi kutaura nguva yakareba. Zvikanzi right, kana muchiremerwa kuti muzive kuti zvandiri kutaura kuti vanhu vamwe chete ava ndiri kukumbira ndigonamatira uyu anove ndiye muzukuru wavo. Ndobva kwanamatirwa mukadzi uye mukoma KB anamatirwa ndiye akabuda bvuri nemhepo yaitaura kuti hamuna kukwanisa kundichengeta, pamboni kundichengetera hapaite. Maimbondichengetera mumba, sei makundichengetera panze? Sei muchindichengetera pamunhu akafa? Zvikanzi zvatinoda panapa ndezvekuti kana kuine vanhu vari kumba, kunde vanhu vari kumusha, tiri kukumbira titaure nevanhu vari kumusha zvinenge zvataurwa nemunhu uyu ari kumanifesta uyu. Vanhu vari kumba vaende kunotarisa ipapo kuti zvakamira sei. Zvikanzi inini hamungandigarise paguva. Paguva ndinoita sei? Ndinoti ndikabva kunoshanda munondigarisa panze kuti zvaita sei? Kuchibva kwanzi saka unogara pai? Zvikanzi ndinogara paguva rimwana womukoma wangu, ndipo pandiri kugariswa. Izvo mushonga mukoma KB, mushonga uyu vanoushandisa asi unogariswa kuguva. Haugari mumba. But kurwara kwava kuchiita vatete ava, muzukuru uyu ndiye akanzi anofanira kuita zvese. Muzukuru uyu paakapiwa mushonga yokushandisa akati handikwanise kuisa mumba mangu chikonzera murume wangu achiri wechidiki, uyezve murume wangu anofarira kazhinji kuti tiende kunobatsirwa. Zvinobuda. Zvikanzi chii chimo zvakare? Zvikanzi aiwa pakutorwa takatorwa takasiyana, but munhu akauya kumashure kwangu si achigara pakanaka. Zvikanzi anogara pai? Zvikanzi ari muchiuro muwest mangu akutobvisa hembe iye kusumudza hembe kuda. Zvikanzi madzimai tarisai munhu ari kuonekwa mukoma KB ane chuma chiri muwest but chakasungirirwa chimbo chinenge zango chiri muwest chinofema.
ari kutaura ari ega paari kutaura zvinhu izvi murume wake adaniwa iye pachakatoti regai murume wangu auye pano ndopakanzi nemurume muri kureva here kuti mukadzi wangu izvi mukadzi wangu tinokwanisa kubvisa hembe tiri mumba medu chino senambochionechi zvikanzi hamungazione vatete vakarara pasi zvikanzi aiwa zvese zvaari kutaura zvenhu wangu ndizvo zvinoitika asi zvinodhiraivha zvese ndinazvo panapa zviri pai mukoma KB zvinodhiraivha zvese zvinhu zvakaiswa kusikarudzi kwakavanzika kwatete ndokwazvaigara kwanzi zvese zviri kutaurwa izvo hazvimuki kana zvisati zvamuswa nezvinhu zvakachengetwa izvo mukoma KB madzimai vandakakwanisa kutaura navo veukama vanoti ivo hongu kusikarudzi but vaitokwanisa kupinda mukati zvemasendimitazi kuti zvinhu zvitorwe izvi asi vakazozvitora vari vega vachida kutora vari vega vachirwara vanoti ndinorwadziwa vakanzitorai zvakare muzukuru wenyu nokuti ndiye ane simba pakuita zvinhu izvi muzukuru ndiye akapinza ruoko kunotora chinhu izvi ndokuburitswa zvakare chinhu chakasonwa chinenge kune zvimwe zvikoro zvinoti mablackboard dust ekutenga haite vana vechikoro endai munosona zvemachira zvekurabhisa pabhodhi yes ndo marudzi emasonero changa chakaitwa but chiri chidiki chisina kukura sereke ndo changa chiri mukati momo chichifema mari chichigara mumunhu murume akasiya mukadzi pacho pavaibatsirwa akati kumba kwangu handiri zvakadaro so vabereki vemukadzi vachibva vadaniwa pakaunganidzwa zvinhu mukoma KB zvaitaurwa zviya manje kuti zviri kugariswa kumakuva vanhu vakanga vari kumusha vachifonerwa vaiti vakanzi endai munotarisa voona zviripo torai zvikanzi atibate so mubatsiri uyu ari kuti iwo mazuva ramangwana ndo zuva rari kuenda ikoko kwokuti vanosvika vachenzi ichi nechichi torai asi musikana ari kuti inini handirambi inini but zvimwe zvacho handinotombozvipiwa chandoziva ndechekuti ndaitomborota ndiri panzvimbo izvi asi ndikada kuti nditaure masikati kuti ndakambopasvikapa panapa handipaziva muzukuru uyu wacho akanga akumanifesta chitauro zvese ndiye akataura zvese paari patatiti vakararapa panove pakabva nyaya yekunzi nemubatsiri ndikakutarisai ndiri kuona muri munhu 1 airivira nyaya yekuti zvamunoshanda nezvamunoita zvimwe chete saka ndikubatsirai sei panapa panoda mumwe munhu saka vanhu havana kudzokera kutaura kune kuti vari kuno kuharare mangwana ndopa vari kuenda vese sei vanzi musaenda hatidi anozonzi pane zvakabviswa zvakaita sei handi tinosvika tese sati tasvika pamakuva pachona nepane zvinhu zvachona totava kutungamira nevari kumusha kuti handei pasina asvika tete vairwadziwa kana kuti vairwara nei tete mukoma KB kwanzi vaingopera simba kana kuti dzimwe dzenguva vanoti handisi kuona dzimwe dzenguva vanoona vachiona zvakanaka asi urwere kwangu kuona kuti simunonzi izvo zvamhene zvatoitika munhu atiwe serious vakambotanga vachiendeswa kuchipatara iko zvino zvavangonzi havanongogara vanhu vachingoti tamirira nguva vakura sei 62 years 62 vane murume but murume wavo izvezvi dambudziko ravari kuita ivo rekuti dzimwe dzenguva havaone ndo dambudziko rine murume wavo haatooni zvachose ane dambudziko rekusaona murume anga aripo here pavanhu vanga vakaungana kana kuti makambokwanisa kutaura naye here murume pachake handina kutaura naye but wandakataura munin'ina achiti mukoma hamungakwanisi kutaura nawo nokuti munhu anotorwara ende mukada kutaura nawo dzimwe dzenguva muchitaura nawo munotonzwa kuti zvandiri kutaura asizvo zvava kutaura vatochinja nyaya kureva kuti memori inoita sei indasengenomborasika saka munhu takachitofunga kuti ndiye munhu pambapa ndivo vatete ava muchibvunza mubatsiri ari kuti tete ava vari kurwadziwa kana kuti vari kurwara nei chii chapaka kuti varware tete chiri kuvarwarisa ndechekuti ivo pane mishonga yavanga vainayo pavakatanga kuchinja kuti muzukuru ndiye kushandisa zvinhu izvo ndo pakakanganisika zvinhu nokuti muzukuru pachake achiri mudiki yes ane kubata pane mishonga yekuti kana achibva kuita zvinhu zvakafanana nebonde haakwanisi kupinda pazvinhu izvi kana kuti mazuva ari kuita mabasa avo ane zvaanofanirwa kuti aite then achinobata zvinhu izvi but muzukuru mudiki uyu aita zvinhu zvese ene anogara nemurume mumba ivo pachavo havachasangana nemurume ndosaka mishonga yakapanduka yakakanganisika havana kuudza mwana uyu zvakakwana zvakaoma ndiani aunza nyaya kuchimuti hanzvadzi yatete vakarara ava vari kuti mukadzi uyu ndiwe rudzi rwedu mwana ari kuita zvinhu izvi mwana womurudzi rwedu tine vana zvakare vataitombotumba kunoswera vachinobatsira vatete ava hatichazivi kuti vamwe vana vachaituma uko vari right here nekuti abuda iwani kana kuti vakakanganisika
fafedza ichimwe icho kwade muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza dziri kuitika matimana wose enyika ino muri yezimbabwe ndine nyaya ndinaye pano nyaya ndiri kutaura iri mukati menzvimbo inoshindira kuti cholocho vari mukati menzvimbo yecholocho kune vanakomana vanogara vari mukati mekutemana kutaura kune kwatiri kuita one akatombotemwa akatombofungidzira kuti afa asi akazodzoka achidzoka zvakare mukati mekurarama akazotemwa umwe zvakare vari mukati mekungonetsana vachizobatwa vese ndokuiswa mako emapurisa vachinzi vana ava vanofanira kuti vambogariswa nzvimbo dzakasiyana kana kuti ivo pachavo vambotongerwa mutongo wokuti vanofanira kuenda kunopika chikonzero zvavari kuita vari kudzidzisa vamwe vana zvinhu zvisina kunaka zvadaro mukoma KB vana ava vakazogarirwa pasi kusvika vanzi vaite ivo community service vanzi vaite community service umwe akaenda pakliniki umwe akaenda pachikoro pavaita community service vari pacommunity service kudaro vakazowanikwa zvakare umwe abva kwaishandira achienda kunoshandira mumwe vakabata mabhebha vachitanga kutemana variko ikoko pavakabatwa vane mashoko avakataura mashoko avakataura ava ndeyekuti ivo pachavo one mukuru one in number 3 imwe ifirst born imwe in number 3 first born ine 23 years third born ine 17 years asi vari vanakomana vese mukomana wekutanga anoti iye akaramba kuenda kuchikoro ana kupedza chikoro ari pamba ari kuzviitira zvinhu zvake mukomana anova ndiye number 3 uyu ari kuenda kuchikoro iko zvinozvi ari kuitirwa zvese kuti ari kunzi wakaenda kupi wakaenda zvechikoro saka ari kuenda kuchikoro achigadzirirwa mari dzekuchikoro uyu achinzi wakaramba chikoro uyu ari kushevedzera kuti baba havangaite mafavors kumwana asiri pano first born ndiye ari kuti baba havangaiti mafavors pamwana asiri pano anova third born kunyangwe ndikaramba chikoro inini bati ndirirombere pano pamba ndiri mumba medu mwana uyu haasiwe pano vabereki vanobvunza kuti vanhu zvavo munozoti panonetsana vanhu vanotanga kusvika dzimwe dzenguva sei hama ko inga tinoziva nezvitupa zvenyu kubva muchidzidzira panapa zvitupa zvakafanana zvine masenema akafanana ko chei uchitiazvikanzi haasi mwana wepanapa kana vachida ndirozvitaura zvese ndinotozviziva kuti haasi mwana wepano vanhu vachibvaunganiza vanhu vakati totaura akatombotaura zita vanhu vakaungana vanhu vakanzi enda munoshidza baba vacho nguva yange yakuitika zvinhu izvo vakomana vanga vakatosungwa nemakavi nevanhu vachinzi mirirai polisi plus pano pavari kuitira noise inzvimbo yechikoro nzvimbo kliniki pauri kuita community service kutorasa mutemo kwavari kuita inzvimbo yehurumende vari kukanganisa chiita kuti mapurisa auye uyezve vabereki vasvika ava vabereki vachisvika vakadonzwa nyaya yatove pakudhara baba naamai vari kusvika vari kunzi mwana achishevedzera kuti uyu haasi mwana wekumba kwedu uyu amai vanoridza mhere mukoma KB kuti zviri kutaura nemwana ari kuzitora kupi mwana haana kumira kutaura mukoma KB akataura kuti ndinozviziva inini Isabel ndokwakanyemba tiri kuchikoro isusu vakanyemba vanotouya pavanouya uyu anopiwa zvakati nezvakati mukamutasa mumwe dzake anogara nepoketi mani yakawanda yaanopiwa endai munodzidza kuti pavanouya vakanyemba vanouya vachiona ani nemhaka yeyi ida kukama naye kanyemba ari kuenda pachikoro panodzidza Isabel achinopa pocket money kuna Isabel ichokwadi apo Isabel ari kuchengetwa nabhosho ari mwana kwaBhosho neseneme kwaBhosho maticha anotangaura kuti kutsika kati panosvika vabereki tinofungidza nokuti baba ava vakanyemba patireki ari pano saka pavanouya panapa chatinoziva nechekuti vane mwana ari pano hongu tinozoona vakamira kuna Isabel but tinenge chifungidza kuti vainga patireki mwana uyu ndiari kuziva zvari kutaurwa shedzai Isabel achibvashevedzwa Isabel auya zvingani zvavakaitirwa navakanyemba vakanyemba vakandiudza inini kuti unozviseira uri mwana wangu saka ndiri kumirira kuti ukure ndinoda kuti unodzidza kwakati ukabva kwakati unofanira kuenda kwakati usatambe nevakomana nokuti ndoda usvika uende kuyunivhesiti ukure unofanira kutanga waenda kubasa usati waroorwa ndozvavakandiudza asi handizivi kuti chokwadi mwana ari kutaura amai vemwana uyu vari kuti kudini rikiti bvu ndokudona beyond deep down beyond deep down beyond deep
deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni ho, varoya vana piro mumba, iwe. Papa Isabel. Temtem amai vamuka. Amai vachimuka vanoudzwa nehama dzavo kuti mambo Fenda. Mambo Dona. Yes. Muchiri kuziva here zvikanzi andizviti mwana wachipi. Amai ava vachifonera hanzvadzi yavo inorarama iri kunze kwenyika kuUK kuti mushure mekunge baba vataura vachiti akarova mumwe neakarohwa nevamwe vana ava nekuti vana ava varipo 6. Inini andina wanichati ndiye mwana wangu. Nemukadzi kumba ndiri kukumbira munogara pasi pese mozondiudza vana vangu nevasiri vana vangu. Amai vachibva vachidza kuti wangu ndiri kuenda kumba kwedu but panapa vachibva vafondera hanzvadzi yavo ndiri kukumbira kuti ugondipa mari. Ndoda kuita ma-DNA test evana vese kuti murume wangu agutsikane nezviri kuitika. So pari zvinozvi takamirira mari iri kutumirwa amai ava ida kunoitiwa ma-DNA test evana vese kuti baba vagutsikane. Ikozvo zvinopa yakamira vana ava hapana ari kuenda kumba. Mukomana uyo atongofamba zvekebhose akarova mwe anda zvikumwa doro aritofamba achienda. Mwana uyu ana amai vake but vamwe vakagovaniwa kuhanzvadzi dzana amai nekumusha kwaamai havasi kugara pamba. Baba achiedza kuti panapa ndepangu panapa pari zvino zvimanzvinzwira zviri kutaurwa izvi dai muri maiti kudii. Handira kutofundira kuti mwana wangu ini amai kana vapedza kuti nehanzvadzi dzavo vapanana mari vaite ma-DNA test ndovachabhadhara. Baba vana ava baba vemhuri iri kunetsana iye vari muno muZimbabwe. Ndo vari kuti inini handichinene nezvekuita nevana ava. Ayo handine zvekuita nevana ava. Handina chandaiziva hapana chandataura. Amai vacho vachibva vati kuwafundira kuhanzvadzi yavo iri kuUK kuti ndiri kukumbira mari hanzvadzi kuno kune nyaya yakati but inini pachangu ndiri kuzviramba. Saka ndiri kukumbira mari kuti ndizvionese zvandiri nini kuti zviri kutaurwa manyepo. Saka vanzi mari tinokutumira but vamirira kutumirwa mari. Kana vatumirwa mari voita ma-DNA test but kutaura kuno kwatiri kuita vana ava hapana ari kugara pamba. Uyu Kanyimba ari kutaura kuti iwo baba vari kuenda vachinoona kaIsabel ari kuchikoro anogara kucholo cheko. Anogara ikoko atori munzvimbo imomo. Atorimo. Mamambo chete vangosiyana village but mambo ndiye mwechete. Hey! Ya, paka. Ende Kanyimba anozikanwa kuti munhu ane zvaanoitira munzvimbo. Atori nechigaro. Anofamba nemotokari bangu. Ko Boshongora. Ndibhosho. Saka ndiana unza nyaya kuti muti. Ihama manje. Hama dzikumukadzi. Nehama dzikumurume vese. Nyaya ipa yakatanga kuunzwa nehama dzikumukadzi. But yake isina simba. Chikonzero varidzi vakadziga vanhu pamba. Vanga vakasikunewa kundika. Saka payazouya manje. Nehama dzikumurume akadziga vanhu pamba. Ndo payasimba ndo saka ndaiunza panapa. Mataura kuti vana ava vakambosungwa vakapiwa mutongo community service. Vachirovana. Vairovana sei vaitemana nei? Vaitemana nemabhemba kana marekeni chaiwo. Kumushaka. Kana marekeni chedu. Vaiti vakatanga kurwisana. Hapana unomira padhuze because vaishandisa ma-weapons. Hondo. Vese vakomana. Ya, pakaipa. Paka. Harare. Chemuharare chiri kuti kudini? Ichi mukoma KB. Ichi. Muharare. Kuma bus operators. Vanofamba nemaduta vanhu. Mabhazi. Varidzi vavo. Kune bhazi rave ne4 years rakamira. Arina kufa asi arinde kubasa. Pull man selector. Kune bhazi riri muHarare rave ne4 years rakamira asi harina kufa rakapaka. Zviri kunzi kudini kone VID asi bhazi iri harina zvakakwana kuti ripinde pamugwagwa. Driver iri rina driver iri drive. Bhazi iri rina driver iri driver. Bhazi iri rakati riri pakutakura vanhu paraitakura vanhu. Driver akashayikwa. Kushayikwa kudisappear here kana kuti zviya zvekuti kana richitakura rinogona kungogarwa kana nawindi nemwe munhu anonzi sanomboita zvimwe driver akarara bhazi kana richizobuda nguva yakati driver achibva asvika driver akashayikwa. Bhazi kutotsvaka umwe driver kuti aine nebhazi kushayikwa driver achibva azouya paya murungu akanzi uchingosvika chete nebhazi paka bhazi rangu handichadi kukuona pabasa. Driver akauzwa achiri kuenda tomboti ari kubva muHarare ari kuenda kuMasvingo kana kuti ari kubva muHarare ari kuenda kuNyamapanda ari mukati mekuenda
shoko rakasvika kumuntu webhazi uchidzoka upake bhazi rangu upiwe mari yako upake bhazi rangu andishaiwe driver andiite izvozvo murume driver achiuya nebhazi mukoma KB asati asvika achingosvika mudhorobha asati aenda mugaraji ndobva asiya bhazi munzira zvikanzi kwese kusiya ndakagara ndanzi ndisiye bhazi because izvezvizve pandakanzi ndichienda ndizosiya bhazi ndakatotsvaga bhazi saka izvezvi time yandakanzi ndokuzotora rimwe bhazi yakwana ndichiri muno mudhorobha saka ndikaenda mudhorobha ndikaenda kunosvika kugaraji ndinosvika bhazi randikunopiwa rapiwa chi mumwe munhu ndakutosiya pano kondakta fondera muridzi webhazi umudza kuti bhazi ndadzoka naro iyi azotora bhazi rake ndichazotora mari yangu ndobva aenda but driver uyo akazotsvakwa muharare akaonekwa kuti haana kambani yaari kushandira hapana kwaari kushanda ende mari yake haana kuzoitora achingoti ndichazotora mari yangu shoko rakazobuda kuti murume uyo ari kurwara ndokubva anyora pasi kuti hama dzangu ndaishandira kambani kwakanyemba ndaive driver ndaidriver bhazi dhafu kana kuti chii rudzi rwaro rine manumber plates akati ndakasiya hovhorosi yangu imomo kune mari yangu yamunofanira kuti mupiwe asi ndichirwara kudaro bhazi iri hariende kubasa harisi kuzomuka hariende kubasa bhazi iri hariende kubasa so zvakanyorwa patsamba bepa iri rakazoonekwa musi wafa munhu uyu musi wesaturday last week kambani iyi vachibva vaenda kumahwindi munozere pasaikanzi bhazi rakamira kudhara iri bhati riende kubasa but bhazi iri ritoripo ririko zvechokwadi bhazi redhiraifona nengi uyo mahwindi ari kutaura zvezvekuti ari kutaura nyaya sezvazviri zvikanzi ndobva vaenda so nezuro mukoma KB pakataurwa nyaya iyi kuti munhu afa hapana zvakataurwa nezuro hapana zvakataurwa zvakawanda nezuro mukoma KB munhu uyo ari kunzi akaonekwa pagaraji akagara pasenge driver mubhazi iroro iye mushakabvu akabva aonekwa but akasiya nyora mari ari kuda kuti mari yangu iyi kana kuri kuti ndafa muchapiwa mari yangu but mari yakanyorwa ndaakuita tsvakurudzo yenyaya yemukoma KB mari yemurume uyu inonzi iyo kana asiya basa aifanira kupiwa mari inokwana kuita iyo $178 $187 ndio mari yafanira kupiwa uye akasiya anyora tsamba yekuti ndiri kuda mari inosvika iyo $3,400 mari iyi ndakanyadziswa kufonerwa kunzi inini ndakapindira basa kugaraji but ndakafonerwa kunzi kana wadzoka usiye bhazi rangu basa rapera saka kuti bhazi riende kubasa ndichazoda mari inokwana ta iyo $3,400 so nezuro vanhu pavakapiwa tsamba ndipakataura vakatizvo chichi but vanhu vakaudzwa basa tsamba iyi maforomane vakafonera murungu anga sina kuzviona nezuro ndopakazosvika kuudzwa murungu kuti ndo zvakuonekwa mudhara ari kuonekwa papi but akatumira shoko rokuti munhu akaita sei akafa nemari yanga isina kuita sei isina kubhadhara nhasi ndo pandafonerwa nehama dzemufi vari kuti vatifonera kuti ngatisanganei tikupei chi mari yenyu but vanzi vabva vanzi iwo kana tichinge takupai mari since takuona munhu uyu mune worksuit yake mune chii hamuna here zvamunogona kuzoita kuti mutibuditsire mhepo kana kuti chi iripo nekuti munhu takutomuona ari pai ari mubhazi but iye akaita sei akafa mune chikarangaririkana chivanhu chamuchazoita so mashoko andanzwa iko ndeye kuti vamwe vakuru vabva vati chedu tikugamuchira mari kana muchida kuti tiite chikaranga tine mari yatinoda pamusoro pe 3,400 haizi yedu yakasiya yachajwa nemufi saka kana taiunza isusu ndiye chazodinoitwa sei kana ndiopiwa vana vake asi basa ramakutipa mimi rekuti uyai muzoita chikaranga nechivanhu cleansing aiwa no vasati vataura nekuti vasati vagara pasi vese vanhu vakutaura kuna kuti dzimwe dzenguva vanogona vakatodi vakatogara pasi so izvo zvinovera kwezuva tinenge takunzwa kuti zvakamira sei and worksuit yemushakabvu irimo mubhazi imomo ida kutorwa handifungi kuti worksuit chete driver kana achifamba mubhazi vanosiya zvakawanda zvakafanana nemagloves kana masokisi chaicho madriver hembe dzavo dzimwe dziri kuna kugara dzirimo imomo mubvunzo ungauye kubva kuvateereri ndokuti zvava nenguva yakakura sei
kubva murume uyu asiswa basa kukambani kwaishanda uku kusvika nhasi azoshaya. bhazi rani 4 years rakapaka 4 years. Muridzi wekambani, muridzi wemabhazi uyu aishayiwa here dhiraivha aikwanisa kutora bhazi iri achirifambisa. papapati bhazi raitombosvika pagedhi dzimwe nguva kune vamwe vanhu vakatorwara vachipinda mubhazi, vapinda mubhazi kuti risumuke kwanzi vamwe vaiti mukoma KB akatsika clash gumbo rengoma rakada kuti risumuka gumbo arichasumuki. Simuzampata tirove pakatsikatsika bandiri yaiwaiwe bekumbira bandiri yamaikane tirove bandiri yaiwaiwe simuzampata tirove pakatsikatsika. telefone jewani pendefone wakachuwemba kemenekacha hati hati Reporting to the angel. Hati. Reporting to the angel. Hati. Reporting to the angel. Theater. Piorota pio Ora vai just fine for the pizza pro fana tu sibekishana mtira imam jumanda wakachweba kibidikasha sipende tu horomait denyo roshwori pinifo wakachweba sipende horomait denyo roshi oiri rigiti vu. Vanhu vaida kushandisa bhazi iri, madhiraivha vaida kuti vadhiraivhe bhazi iri vairwara kusvika rangopakwa rakadaro kusvikira mwana wemuridzi kuti bhosi vazoti bhazi garishe rakadaro kurwara kwemwana wemuridzi wemabhazi. Akarwarei? Akarwara kwanzi apinda imomo akangoburuka imomo akati kuti abve pasiti akatodziswa nevamwe vanhu vanoshanda pagaraji ipapo kutomudzisa ipapo ndopakabva vangonzi no sei bhazi kusvika nhasi munhu azofa. Asi tsamba yakanyorwa nemunhu uyu yanga isina kuendeswa kubhazi kuzokuti aita kubhadharwa ende ivo vanga vakamira vachiti munhu achazotora mari yake but anga asingaende vakangonzwa shoko rokuti munhu afa. Akabva atadza kubhadhara 180 chete here inobhadharwa netrip imwe chete. Regai asangane nazvo. Ndinonzi Adkins Semu, ndiri kapa Waterfalls apo ita 4 kutimu hanzi taekwondo iri kuchitungwiza kuri seiko. Pane message iri kusvika pano muri yeZimbabwe iri kuti hanzi toriziva bhazi iro kana kuti kambani iyo. Murume wangu ndiye umwe akarwara akastroka. Asi zvinondirwadza hanzi ndichinzwa nyaya iyi. Muridzi webhazi akati hatikwaniseka kukubatsira nokuti hauna kumboshanda nokuti warwara usati wambofamba nebhazi. Asi iye achiziva kuti bhazi rake rine nyaya asi mwana wake akarapisa vane utsinye vanhu vemabhazi ava. Ndiri mumwe ane murume akastroka achida kushanda pakambani iyo. Baba Isabel tindemurani chinango. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya yandinayo panapa inyaya yekuchegutu. But zvairi nyaya yekuchegutu vanhu vakapinda mukati meguta reHarare vari mukati mekubatsirwa. Murandakadzi akafa akafirwa nemurume but akanga aine imba yaita zvekusona. Michina yakati wandei akasiwa nemurume wake aine michina yangana. Pakafa murume wake pakanzi panoda kugwewa nhaka. Pane vehukama vakataura mashoko vachiti michina iyi ngaigovewe. Vamwe vakashivedzera vachiti veduwe kana muchiti michina ngaigovewe. Munhu uyu asiya mukadzi asiya vana. Michina iyi nderimwe business rekuti rinopinza mari achiwana mari. Kana maigova ivo baba vafa murinoita sei? Zvikanzi nevamwe tete ndiri tete nditori murume wake munhu afa yanzvadzi yangu haafi zviri zvikagova pasina chandakabata. Vehukama vakashidzira kuti kwete. Vamwe vakati isu taramba hedu asi iwe muroora kana uchida kuvapa muroora akati aiwa hakusi kureva kuti handidi kuvapa zvagara zviri pano nokuti ndezvangu uyezve vana vasara ava pane pandingaita zuva nezuva kunopfugama here ndiri mukati mekunopema iyo ndakasiyirwa chinhu chinoita sei kuti ndiite mari. Mukoma KB gore rati kutaura rinori nderechi2 baba vafa ndingangoti asati svika 2 maybe kuma 1 year 8 months pachibva pataka kurwara mwana inova second born yababa vakaenda achizvimba makumbo. Dzimwe dzenguva pasi pemakumbo paifunuka asikakwanise kutsika akaenda muzvipatara achitenderera achiita sei
mukoma KB inzwai zvinhu zvandakaoneko zvinezvo. Mwana uyu akamboudza mai vake akati mama gumbo rangu pane pabuka parubuda hurwa. But pane zvandisina kunzwisisa nokuti inini pandasvina ndichiti kuzvimba kwachikwanyanyisa uyezve ndikasvina inini pakabuda hurwa ndinonzwa senge ndanani pakurwadziwa. Asi handisi kuziva kuti pandasvina padonerwa hurwa kana ropa rerwabuda ruyere ndaona paine mabhatani maviri. Mabhatani yembe. So handisi kuziva kuti ndaendesa panga pane mabhatani ere but pamusoro pegombo mabhatani handizivi kuti abva kopi. Ndokubva amai vazorota zvakare mwana achibuda mabhatani. Ndokubva vaenda kuchipatara ari kurapwa anomboita zviri nani. Iko zvino zvimukoma KB makumbo azvimba ese anototakurwa. Even ari pawheelchair kuti gumbo rake rikwanise kutsika pamwe munhu arikwanise. Ndokubva vandifondera mukoma KB ndobva ndavapadzikwe nhamba dzandakavapa vachibva vauya nezuro mukoma KB. Mwana uyu achibva kunzi toda kuti tisvine zvinobuda imomo ndozvotoda kushandisa kutirape mwana uyu. Pachibva buda mabhatani nezuro kwakabuda 6 mabhatani makumbo ese ari maviri. Rimwe gumbo rikabuda 2 rimwe rikabuda 4 nokuti pari kubuda asi ronda 1 pakuita senge pamwe zvimaronda but zvikasviniwa pabuda mabhatani 4 rimwe gumbo mabhatani 2 zvikanzi no nyaya ndoda kutaura panapa ndeyekuti makambenge muchiita zvekusona here. Zvikanzi taita zvekusona. Zvikanzi ndiyenawo makataurisana naye nokuti ndiri kuona kuti pane munhu ari kuti ane zvaari kuda pabasa romushandisa iye. Maitofanira kubuda kana micheka kana shinda dzaidzo kana tsono ndo dzaifanira kuti dziiswe mungana uyu. Asi vakazokwanisa kuisa chi mabhatani. Bhatani ariore amai. Munogara upenyu wese kana sina kubuda muchitambura. But pane zvandiri kuona panapa munhu iyeye mukataura naye ahazi kuramba ari kutoti zvamakamuvimbisa chaaida ari kuchida. But kuti muzive ndezvezvizvi munzvimbo yamaigara imimi amai ava vari kuita zvinhu izvi vane misha iri kuenda kuita mitatu. Imwe yavakakwanisa kuita zvokumuswa kuri kuseni handi vanhu vanorara parufu. Kuseni vanhu vanomuka vachiita kumbogeza maziso kuti vatenge kuita basa reparufu. Amai pane umwe rufu vakazoita zvokumuswa kunze mukai vakamuka tesenge munhu anopedza kawandisa vatotadza kumuka kwaedza. Kwozoita pavakatoonekwa kuseni vakarara vakapfeka hembe vakamuka vasina kupfeka hembe dzecho dzikatsogwa dzikashayikwa. Ndo munhu wandiri kutaura kuti muzive kuti munhu ndiwandiri kutaura. Kana mune vaviri kana vatatu vamuri kufungira vamunoda kufonera muchiti iwo tiri kukumbira kuti chamaida cheti kukupai kune vakada chimwe chinhu parufu. Vakafonirwa mukoma KB zvandakanzwa nenzeve vakataura mashoko ekuti muchinewo ndakagara ndinawo ndinouda ndobva foni yakata foni haina kuita zvachose ndokubva vanhu vaswera foni ichiramba ndokubva vazofona vari ivo vakati kana muchida kundipa mushina wangu handisi kuramba asi ndiri kukumbira mabhatani angu mundichengetere. Mabhatani api? Vangosina kuzori mwana mabuda mabhatani ndikukumbira mundichengetere mabhatani. Vakashevedzwa mukoma KB nhasi ndichiuya kubasa ndauzwa kunzi vasvika past 6 vangosvika kubva kuchekutu vari muno. Izvo zvitichipedza mukoma KB ndoda kunoona kuti izvo vatora here mabhatani vari kuti chine mabhatani. Asi mubatsiri ari kuti hakuna chimwe chinhu chinoshamisa amai ava vachibvuma muchivapa chinhu chavo amai vari kupora. But amai vari kuti izvo ndakungovapa havo nekuti mwana wangu haangarwadziwe nenyaya yekuti ndirapakupa munhu chii. Saka izvezvi kwabva kwafonera futi vamwe voukama anzvadzisava nevamwe kuti mwana kuno kuabuda zvakati. Asi tafonera tete vati takatisina kuvaudza kuti mwana ari kubuda chii. Asi vatotaura vega kuti izvo pane zvabuda imomo vatava kuti pane zvabuda imomo. Asi vazotaura kuti kana mabuda mabhatani machengetei mabhatani ndangu. Asi muchina wangu ndouda mwana anofamba mwana anopora. Saka vasvika hatisana ziva kuti vapiwe tete ava tete pakuita sei anzvadzi yemurume wamai ava anzvadzi yababa imwana ari kurwara sisina bhudhi amai 1 baba 1 vanova ndiwo mukuru mufamily iyoyo. Saka tete vari kudaka kutora mushina waishandiswa nehanzvadzi komana yavo. Zvikanzi mune yakawanda zveshuwa michina ichakaita sei yakawanda vane 6 michina. Zvikanzi ndiri kuda 1 chete nekuti uye hanzvadzi yangu iwe uri mutoro. Zvikanzi mutorwa but afa zviko vanavo vanosara vachiita sei. Yes iwo tete havana murume here vane vai murume. Hey ichegutu. Saka tete vasvika kuzotora mabhatani. Vasvika
ndatofonera kunzi tete vasvika kuseni kunoku. Mushina uri kupi izvozvo? Mushina iri kumushashi Kuchekutu kunoku kune mabhatani. wanga wauya kuzobatsirwa. Wauya kuzobatsirwa. Saka mabhatani akachengetwa. Mabhatani akachengetwa. Sikisi ya zvakaoma. Hanzi tipeiwo kanhamba idzo dzemubatsiri uyo wekuchegutu akabatsira mwana uyu anga achiroyerwa mushina wababa, pamwe chete kane nhamba dzamakataura nezuro muchimhanya dziya dzehuku. Pane munhu akaba huku ichibva yabikwa right, instead yokuti mupoto muoneka kehuku manga muchioneka ka matongoriso matosi. Ichokwadi muri yeZimbabwe yanhasi, muri yeZimbabwe vachekuti 0714 23 22 01 0714 23 22 01 yandesura katira muri yeZimbabwe tichimhanya yake 0717 293 982 0717 293 982 0714 23 22 01 ne 0717 239 982 ndinovimba kuti ndidzo namba zacho. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai kuti vakupeika nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri mumpatika paponi. Ichokwadi muri yeZimbabwe mangwana mukoma Kevin chita perfecta nenyaya yekwagutu magutu nyaya yezigi reti vanhu vari kuchema nayo paHonde Valley kuri kuchemwa nenyaya yezigi pareti ndobva ndaenda pamazowe kune nzvimbo iri kumazowe mukoma Kebi iri kunzi nevanhu sei vanhu vasiri kusungwa paita vanhu vari kurova vanhu nemapanga vachirova vanhu mudzimba vanototi kana kuenda kumapurisa tinoenda kumba kwako. Vakatoziva kuti kuri kuenda ndi kunogona kunge kuchizoya mota yemapurisa vanotoseka kana matombo murodhi kuti mota isapfuure. Zviri kuitika kumazowe izvozvo. Ndobva ipapo kuHurungwe kuna ticha aidzidzisa pachikoro akazoonekwa akarara kumba kwemwana wechikoro anodzidza pamba ipapo ndokubva abatwa akavharirwa mumba. Avharirwa mumba maticha ndo vakazoita konde ekunobvisa mari mushure mekunge vabereki vatorida 700 US vachibva vabvisa 4 ndokubva ambobuda panze. Izvo zvinyaya yakavharavharwa kuchinzi $300 izouya but vabereki vari kuti ndizvo here kuti ticha akabatwa kumba kwemwana wechikoro maticha anobatsira kuti akonde vachabudisa here nyaya iyi. Mwana uyu anga akura sei? Form 3 ane makore ari less than 18 years. Ipapo tichamakalkuleta mukoma apa ndangoti wazise kuti tiri kuzviziva kusvika ikoko right. Nhamba zinditani ichokwadi muri yeZimbabwe nhamba dzangu dzisina chipomero ndati nhamba dzisinganyadzisi iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Rebecca Foster rikiti kanyemba ponzo poshongora timbwera pomwe kamangwana pali manje lekezane kandi kusireni na Rabson Umari.